Kambebi kanga kafana nemupirisa kakamhanya nebanga vakanyatsobaya mbebhu yayo mupirisa waiziya because she wanted to take a place. Akanyatsomuti shit man damn it nebanga waiziya aiziva kuti vakafanana so aikwanisa kumureplace in this world. Kambebi kamupirisa kakarara pasi iwe kari kufila helpless iwe kari kutorwadziwa paipai kabva atanga kurohwa nemamwe mamemories ekutanga waiziya pakatanga kusangana namambo waiziya. But this time mambo waiziya anga auya akutomutarisa paipai aiziva kuti are you really here, are you really here, wauya here waiziya. Mambo akatongostika paipai arushamisika chii chiri kuitika waiziya but kataya akawaiziya iko kanyatsoziva kuti mambo vari trapped in time waiziya. Mambo uyu anga auya anga ari mambo chaiye chaiye akauya in 2020 waibata in 2019 waiziya. Uyo mambo anga ari trapped through in time akatombenga asangana nembebhi mupirisa saka mbebhi mupirisa anga akuziya mambo anomboshamisika kuti kweo une hosi rewhite une masini uri kubva kupi. Akanyatsomutarisa kati kwewadii wauya wafamba wazouya here wasvika ndiwe here kana kuti because hembe dzakwe dzautsiriwe. Anyatsomutarisa anyatsofila kuti mai ndamusuwa but atanga kuzviti paipai akarara pa hug this man waiza but atanga kuzodza kuti I must hug you, I feel like I need to hug you but I don't know why but I think I'm just going to hug you waiza vabva amuhaga paipai but aitangaziva kuti ane confusion vese apa this time anga ane confusion vaitadza kuziva kuti chii chiri kuitika but uyu mamemories akanga atofilled waiza akatofara in 2022 waiza apa awanikwa nemumwe mukadzi anga ari injured paipai akarara paipai bhabva atomutakura waiza bvaina naye kuhospital shamwari yake colleague yaya bvairisiva call paipai chitodaira bvanzwa ndi lin sekuru vani vake vamunzwa kuti ndakakutora uri mufana waiziya tinoziva masini ako ese bamukandira 2 mapictures ana momzi wake from 2 different worlds zikanzi ita zvandiri kukudza else ukasaita zvandiri kukudza ndikunouraya na momzi wako idzi dzabva dzagara paipai dzatanga kuti alright ndiyazviita paipai dzauya dzasvika kune mamwe mabhebhi aya kunosvika kweiwa hausipanonge uri muhospital wakakuwara iwo waiza chikutsvage panapo uyu akabva ashandisa roko rekuleft zikanzi kweiwa kushandisa roko rekuleft kubata pawakakuwara haushandise right zikanzi hawo zvai ndoshandisa right idzava dzaziva kuti alright uyu hasi mbebhi mupurisa waidza bva dzamubata dzanzi haiwa hausi mbebhi wandozi